live on Star FM. You make me. Tilda live. Shocking, strange, bizarre. Star FM sounding good all the time. Makadi kuma-TV mana enyika yedu linjani bakwethu-ke kuzindawana zonke lapha lingali khona kusangana kwathukitha phane chenyu chirongwa Tilda live kusvika pakati pausiku apo tinenge tichikunzirai zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa zvinoda kufumurwa tichizonzwa nyaya dziri mumapepanhau edu reHmetro pamwe chete nerekwaedza tobva tazoenda kumajere uko kwatonzwa hurukuri yatinenge takaita nevasungwa vari kumajere tinopedzesa chirongwa nechikamu chatinoti susu couples quality time. Yes, alamukela-ke ngokujabula-ke okukhulu kwelenu hlelo lapho sithi Tilda live lapho silethulela-ke izindaba ezizilayo ezethusayo lokufuna-ke ukwenjula siphinde njalo sizwe-ke kumaphephandaba ethu iHmetro kanye-ke lele khwayedza. Ngemva kwalokho silalo uhlelo lwethu elomajele lapho sizwa ingxoxo esiyenza-ke lezibotshwa-ke ezisemajele sigqibe-ke ngehlandla lapho esithi couples quality time lapho-ke siyabe sesibambane-ke lo Miss P wabantu kanye-ke lo Tina ye kulezi nsuku silomuntu emzini uTina esiyabe sihamba laye-ke kuhlelo lwelo so ngamafitshane muchidimu ndozvamukangotarisira kunzi waka Maneru Anasunoyu tinokuthembera mose muruda svika kupinda nema-messages pa WhatsApp platform yedu. Thank you so much for joining us. Bapi mofu muriseiko dewa mamoyo maijuju tukukuona mudene power. Yes, tiboli murisei tukukuona imese kwese kwa muri ma-messages arupinda pa WhatsApp platform yedu ma-text messages arupinda pa mafoni wozvekare. Thank you so much ana taxi man munashe chuma. Thank you so much nekubata nesu tichitambira vari mumigwagwa vari kubva kumabasa vari kuenda kumabasa vari pamabasa pacho vari kuhealth vari kuhealth sector tisingakangani vari kusecurity sector vari kutransport industry matyairi vedzimotikari makombi mataxi maindrive tinokutambirai nemufaro mukuru tisingakanganiwo vari kunze kwenyika vamwe toziva masikati vamwe amanheru muchibata mabasa akasiyana-siyana. Thank you so much for tuning in. Chiregai tichigadzirira kuti tichipindaka munyaya yedu yanhasi kwamanje tisilendeleke kubana-ke singeneke kundaba namhlanje ngemva kokwalumukela-ke lonke-ke elisemsebenzini elisemgwaqweni ngalesi sikhathi abanye liemsebenzini abanye livela khona njalo-ke singakhohlwa abasezindlini vari mudzimba lilaleleka abanye emarediyweni abanye emafonini. Thank you so much ngokubamba lathi so kwamanje asihlaleni phansi silindele kumbe sikhangelele-ke ukungena kundaba yethu yanamhlanje. Tilda live. Shocking, strange, bizarre. Star FM sounding good all the time. This is Tilda live on Star FM. Tilda live. Shocking, strange, bizarre. Star FM sounding good all the time. Right, ukaona watibata pane chino chirongwa ziva kuti panenge pane zviri kunetsa. It's either zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa uye zvinenge zvichida kufumurwa saka ndosaka tine chino chirongwa musi wechipiri wega pane nyaya dzakawanda dziri kuitika kamukurarama kwatinenge tichiita mamwe anenge atori matambudziko anotorema zvokutodaro muchinzwa nyaya dzacho dzichitaurwa unotombofunga kuti manyepo kana kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Muchirongwa chedu chanhasi tine mhuri yauya pano vataurewo kuti vedu we isitatambura isu hatichamboziva kuti toita zvokuita sei. Pandaona mhuri ndati imi mukuti vanhu vakanaka kudai mukaitawo chinonetsa here nhaye asikana. Regai titambire mhuri iri pano. Gogo makadii henyu?
Tiri pedu makadiwo tete. Tiri right kuri seiko kwabviwa. Kwabviwa kuri nani hako tete. Handiti ka? All right, okay. Vatete muri sei? Vakuru? Tinofara makadiko tete. Aiwa tiri right kuri sei kwabviwa? Kuri nani. Handiti ka? Vatete vadiki muri sei? Tinofara makadiko tete. Right, dhonzai chinhu ichoicho chinyatsosvika pedyo nemuromo wenyu kuti titese nyatsodhonzai nyu munyatsogara zvakanaka makarelaxa nditi ehe tinyatsonzwanana mune zvakanaka nditika. All right, okay. Vanzwa sekuru tsano muri sei? Zvipedi makadiwo tete. Aiwa tiri right kuri sei kwabviwa shamwari? Kwabviwa kuri nani. Handitika. Okay, all right. Right mama. Ukaona mhuri yese yasimuka kudaro matotaura imimi kuti baba navo dei vatouya kuti ongoti hakuna munhu wokuita sei wekusiya kumba, asi ya navo dei vatosimuka vatouyawo vakabatana nesu pano. Idambudziko rei raita kuti munge muchisimuka kudaro mese semhuri muchiuya kunoku mama? Ngatibva tatangai kubva kwekutanga chaizvo pazvakatanga. Ndikuona mune vana venyu vakanakisa chaizvo, mhuri yenyu yakanaka, kukura kwavakaita, kuberekwa kwavakaita, uye nepatozosvika panenge pakatangira dambudziko. Tete dambudziko ratisumudza semhuri kudai. Dambudziko redu rabvira kudhara rane nguva refu. Mumwe noumwe pavana vandakabereka ane dambudziko raari kusangana naro rakasiyana nerirubata mumwe. Ininowo amai vacho ndine dambudziko rinowo makore. Okay, right. Saka ndasimuka zvekudai vari baba wagona kuyasa baba womushasi, baba wati endai musare mazviti nekuti mimi ndimi muri kurwarawo sevana wenya. Ivo wane dambudziko asi zviri nani wangoti chiendai imimi. All right, okay. Ngatichitangai kwamuri. Idambudziko rei ramasangana naro muupenyu muchiti ranyatsotirondedzera pazvinenge zvakanyatsotangira? Ini dambudziko rangu samai perakanditangira inini ndofunga ndaane 15 years dzakwana. Mune dambudziko iroro? Ndine dambudziko iroro zvekuti kana makadhi angu ekuchipatara akangonyorwa semuchirwere chingonzi chirwere chakati asi chisingarapike. All right, ande idambudziko rei? Kutanga zvakaita ndakatanga chita senge ndine furu inotanga pauro chinzwa kurwadza nge panagararwa pauro. Ndichiti pamwe kuda ndoda kuita flu. Pedzei pangoti perei mazuva anokuita ngosvondo rimwe chete pakatanga kufamba chichita sanga chinhu chine nzwara kudai chichibva pauro apa chichidzika chita sechiri kundimara chosvika panotangira dumbu apa chichidzokazve chidai chaiti chikasvika kunoku kunotangira mutsipa ndainzwa singe chida kutobuda ndotomboti ndofunga kuti chida kubuda igarwa chisingabude kuti masikati zveni chishanda ndasingatsozvinzwa asi kana usiku ndarara zviya ndakandisingarare hope chichindimara kwakatora nguva refu ndichisha kuti ndoita sei ndikaenda kuchipatara ndikapuwa mapiritsi zvaingonyarara kuti pain inongonya asi kukwenga kwenchikunzwa kusvika ndakazofambawo kumapostori ndanzoona hanzvadzi yangu chimboyai kunotete mumbobatsirwe ndobva ndazopuwa munamato nomumwe mupostori akandipa munamato iyeye ndobva ndashandisa munamato iwoyo. Saka pasina mazuva mairi matatu ndakati ndiri kuda kumwa mvura chinhu chiya ndinoziva chiri pakati pekuti pachinogumira panotanga dumbu neuku kutangira mutsipa chaka chiri pakati pachesta. Mvura yandakaimwa zvenepawa zvokuti ndane nyota kuti idzike mvura yanga yakabatwa nechinhu chi haisi kudzika kuti idzoke uka haichadzoki. Ndakashupika ndaive nemwana wangu ari mucheche ndiri ndega zvokudai kuri kufa ndaingoonekwa ndakafa vanotadzoza kuti chi ndakashupika saka chinhu chiye ndofunga kana chakazosundwa nemvura handizive ndo chakabva chazopinda mudumbu kubva ipapo anozochinzwa pahuro. Saka problem yakazotanga mudumbu muye maindirwadza zvokuti nanhasi munondirwadza zvokuti ndofunga kuti mune ronda ndakatomufunga kuti ndine kenza iya ndikaenda kuchipatara ndichinzi endai kuvhiaki munotaswa chonzi chakanaka chosikirinwa kusvika zvoramba chingodaro ndikapa mapiritsi vamwe handizomboapedzi chitoita wese kunge mapiritsi andapuwa yarotowedzera problem iya yekurwadziwa svika vakazondisikana chibereko chacho futi saka chibereko chenye hachina kana problem. Saka nanhasi kumapostori ndakafunga tapinda imwe cheche yepostori ndanziona umwe musataure inzita rechechi yacho ndikapindawo chechi imwe ndanzi noumwe
watinoti muzukuru ainamata chechi iyoyo chimboyai kunoda mudzi wenyu upera mbuya sikutaura kwamuri kuita. Ndikaenda ipapo ndakaenda kuti kana ndakarara zviya ndora hope dzekubva musadza dziya ndikangoti pati kana kuma1 kana kuti 2 hope dzechi dzekuti unobatwa bva mukurara dziye wozoti patika wokuskotsera futi ndo dzatinodze kubva musadza. Alright. Zvoti pamwe kuma1 hope dzaunorara kana wapedza udya sadza dzongoti widziya Alright. dzikazongoti ndikangotowo pati zviya handichakotsire futi. Okay. Ndaitonzwa kana nditotota nyaya kana baba zve hope dzaperawo paya paya kutonzwa kunge zvinhu zviye zvitotanga kutopinda mumaoko angu kuno unotangira zvigono izvo tototi maoko angu atoma wototanga kutofamba kutanga chiri kufamba otanga kubanda ndaita kuchema kuridza mhere chaiko kudai akandibata chiita kuchema zvo ndaitombochinja mumba mekurara chita pamwe muno ndo mazviri ndikaendirare ndowasiya warimo ndonora asi nguva idzo dzikangokwana zvototanga ndakatambudzika makore kusvika nanhasi zvokudai anga iri kenza dai akandiuraya kudhara ndinorwadza unge ndine ronda pesaka. Mati masikani makaitwa zvese matest ese mugara zvese makaitwa ndakaitwa zvoti kana kuenda kuchipatara ndaitoziva kuenda kuchipatara ndaitoenda nekuda kwe marwadzi acho anenge anyando ndazviregerera ndoenda ndoitwa zvese izvozvo asi hapana chinochinja. Uri kutomwa mapirisi zvinotowedzera unge mapirisi ari kutokuwedzera futi svika pamwe andaizongopedza kosi yacho ndoti ndozviri kubatsirei asi dambudziko harina kupera makore ndikutauraya ndini kana rironda unongofunga kuti ironda rirabva mukukwara nyoro riri rikuita kurwadza riri ipapapa pazasi peguvha nechemukati ndinorwadziwa zvekuchema musodzi tiriwo inoyera nemusodzi zuva nezuva ndinoswera ndichishanda ndinoshanda asi handirare. Saka hapana kana basa ramokwanisa kuita kushanda ndinoshanda hazvinditadzise kushanda ndinotoshandawo saamai zvinoita usiku asi ndinofuma nyama dzangu dzakaneta nekunoenze kuchinoedza zviya nguva zvinonyanya zve unze kuchinoedza marwadzi anoita seanoenda achinoderera bhija inodera womuka nyama zvinongoya usiku waya nyama dzedu dzakadini ozomuka nyama dzedu dzakangoneta asi basa ndinotoita zvoti mazai kutanga baba vaitonditi munonyepera kurwara nekuti waiona ndichimuka ndotobata basa rangu saamai ndichiita basa zvese asi usiku ndisingarari ndichichema. Saka ndo dambudziko rangu rekutanga iroro. Zvimwe zve zvakazondikadzika ndezvekuti ndine mwana wangu akashaya aitedzera uyu musikana uyu. Okay. Mwana yakushaya kwaita hana kushaya zvokuti nanhasi atinesoziva chakamuuraya chii. Anga akura sei? Akanga ane 3 years. Chii chakaitika? Mwana iye akangonoswera ari kwambuya wake ndobva azongoyamanira aigara achienda kwaiye nemunini wake mukoma wake aitamba naye sevana pamusha ndobva azongoya musi wacho akaberekwa mamuduma murwadza ndipewe mushonga ndipewe mapirisi zvese kumupa kudini hatina kurara nemwana kumuka kuenda kukiriniki mwana achatogoni kutaura achatogoni kugara kana kudini kiriniki takangopuwa akangobaya jekiseni kana pfakanyana watoti adzokera naye kumba mapirisi aya mangwana mukana ari akada munudzoka naye tokurifaya kuchipatara manero acho ndo abva angoshayika ashayika kudaro tamuwiga takaona maminimini tinobva takamboona asi semwana mudiki ndasingatsoziva kuti noti akafa 2006. Okay. Saka yakaberekwa 2003. Makamuviga kumusha kana mutauni? Kumusha. Kumusha saka afa kudaro zvakaitika zvacho handina kufara nazvo nanhasi zvinongondikadzika kudai. Chii chakaitika? Pane zvakazoitika isi taingonziona vamwe fambai mwana haana kufa zvakanaka fambai mwana haana kufa zvakanaka kuti asingamuziva zvokuti kunoendwa mapostori kunoendwa kunganga taingogara sewanu chingoti ameni kufa. Saka zvakazongozi noti akanga mwana wekuti aenda ega kutoilet asi akurwa kudai ndaimupfekedza manepi. Okay. Saka manepi ake ndakazowacha ndichiti kensienda wacha chienda kuclinic zvokunge ndakavharwa zvihanda kuzviona kuti zvendikuwacha maita mudhishi maita kunge mageswa mvura inenge yageswa matumbu iya handinoita zvinyamanyama ndo zvazvakaita mvura yacho ndiva ndaenda kuchipatara nemwana manero acho achibva tadi mwana achibva araswa zvake asi petakazina vamwe fambai mwana haana kufa zvakanaka takafamba takadhira kuti vamwedza ndeo kwakati kune munhu anobatsirwa chiwana bva taenda tapuwa tsanangudzo takapuwa ikoko asi tiri ikoko takasvikoona mumba mangu muine munhu apinda achiisa mushonga mandairara nesauti nematsito mumba mangu wana wakanga wabva kuchikoro munhu iye akasvikopinda iwo wana waripo uyu ndiye umwe wacho akanga achiri kumagrade 1 munhu wekuziva munhu wekuziva asi hama hama iseso sekutonda asingazivi zvinorevei kana kuti nditi kushereketa anombozvitohanya asi takatsvaga kuti zvaiswa pai wana wachitsanangura sauti ndakazoiona iri papiro
piro yangu yendinorara iyi ndikatoti baba batai dama rangu sauti yaiswa iri Papiro dama rangu nde? iyi iri papiro Oh. mushonga nematsita atinozwa zvaiswa pai ndakazoti kwaedza ndoko ndakupusha mubhedha chitsvaga yange itori 1 room tasitambo extend achatanga kutotama kugara ipapo chibva kwatatigara saka zvinhu zvaitoti mubhedha mawadrobe zviwana imomo saka ndichipusha zvinhu ndakazoona matsito yakaiswa kugumbo rifuti rekukona kwandairara ikoko remubhedha akaiswa kuseri ikoko Okay. ndati matsito aiswa mushonga tinozwa kuti wakaiswa pai asi vana wakabvunzwa kuti ana mai hawana mvura yemutoro yavo yokugeza here vana wakati hawana ende zvese nemunhu wacho ye ehe nokuti waitoziva kuti vanhu hazvaitikafunga wakudini wakufamba wemamusina wana wabva ngoti hamuna saka ndakaona wana wapuwa sauti nokuti wakatora sauti yakanga iri mumba ndiyo yega yanga irimo ndakaona wana wapuwa sauti yemagodo wati matora sauti yese yanga iri muno hatisina sauti yokugeza ndaona wanopuwa sauti yemagodo saka baba wakazobvunza munhu wacho hawana kubvunza direct kumunhu iye wakataura mwana wanzvadzi yavo kuti zvinoita here sekuru zvaitwa izvi zvikanzi ndakutonowabvunza hazvina kunaka zvaitika izvi vana wabvunza takazoona mangwana acho wari kuuya mumba mangu teve nomwe wakanga ari munext door wakanga akagara imo 3 vawapinda iwo zvikanzi mutunzwa kuti mati ndakapindira mumba menyu nesauti hauna nematsito nemushonga wangu nesauti saka imi kamati ndakatadza ndikumbira uregerero ndiregerere iwo ini handamukana murumo 1 wendakadayira baba ndo akangoti taingoti zvemaiti hazviite kuti mupinde mumba medu matinorara dai mai matimirirawoka matiudza kuti vanangu tai zvakazvazva saka wakabva zvangonzi bvangubuda bvaenda wakaita gore rese vasingasvike pamba pedu achituko ndakaita chipi ndakananga alright so ndo rimwe dambudziko recho ndo rimwe dambudziko nokuti dambudziko racho iroro kwakutodiwa uripwa uri kudiwa ari kufanira uripwa ndiye iwo iye munhu wacho makandibvunzirei makandinanga imi muri kufanira kutoripa ndiwo akati arida uripwa nemombe asi akabvuma kuti akapinda mumba menyu saka nyaya idzayo ndidzo dzinotongwa nana chief here idzo isusu saana adiki tikatozoti dai kuti ndaiziva kuti zvaitwa ushereketwa ukakura svika ipapo dai ndakabva mwakupinda mumba macho kuti handipindi mumba macho pamwe nyaya yacho dai yakaita vhalwi pamwe dai yakazosvika nekunana chief zvakabva zvagadzirisika saka takangodini takangogara mumba alright ndo zvatakangoita alright okay rimwe dambudziko nderekuti isusu tatine mombe dzedu dzakawanda nokuti kwatiri isusu kwatinogara tiri muminda saka tatine mombe dzedu dzinowanda nomafuro ariko dzaifadzo dzakafadzo nechirwere chakamboita chiya asi chakazotikadza nechekuti gore rakapera takangoona messenger of court ari kuuya achiti mombe dzenyu dzakadya dzakapara mhosva kuri kudiwa mari yakati yakakura yakambotanga mari ishoma isu tikati dzadzapara mhosva kupi patisina kuona handiti chinhu changu chikapara mhosva ndinoratidzwa kuti chinhu chenyu chapara mhosva apa kana kuri kuchiwano kunodedzwa vhidhiko masabhu kune vhidhiko kuona kuti saka kwaparirwa mhosva hamuna kumurungu kumurungu idzo dzadzina kupara mhosva hatina kudedzwa hatina kuratidza watoziva kana weagritex wakazovhaliwa kuti kana kuti matsamba ekuti agritex yakazodedzwa chero tisipo kuti dzakadya apa hatina kuzviona saka dzakabva dzatorwa saka zvakatopa kutoti vana vanga watogadzwa dhokete kuti inenge stock theft uyu nemukoma wake ainzi akaba kuti akatsvaga vanhu wayo bva yatina mombe dzebva dzaendwa kwadzakanoiswa kune kembi yemapurisa kwadzavhariwa ikoko avo vana baba wabva mungu vachienda kukembi kumapurisa kunobvunza kuti anyaya yakadai zvikanzi regawu yemunhu akatora mombe idzodzo foni namba dzake idzi ndobva vaswera kwachinzi tiri kuya vana kuya baba wabva funira wana avo ende munotora mombe mukumbire mombe nyaya yacho tizoifambira asi mombe kwadzakaiswa hakuna mafuro wana ndobva waenda ndobva vanokumbira mombe kuna anonzi chengeta ndobva tipe mafoni namba atinotaura handisi kutaura kumasta ndobva wapuwa mombe dziye asi wabva watorwa mafoni namba avo saka mangwana futi mombe dzadzoka kumba vanhu vaiva kwaya futi nerori nevanhu vanotina vanobva vasungwa wakatina mombe waya baba wacho ngatichiendai kunyaya mombe yakazoguma nei saka ndopakwanga wanyorwa dhoketi racho kunzi stock theft kawana zvori pana akatozomirawo kuti dhoketi tochinjwa tatoya zvotobhadhara mari wakazongobviswa mafaindi ndobva asi mutotobhadhara mari kudiwa nemurungu mombe dzakadya saka mombe ndo dzakazotinisa mombe dzedu 15 dzakaenda dzakatorwa nemurungu wemutemo ndo wakatora wachiti mari dopuwa murungu dzakatengeswa chinzi mari dopuwa murungu kuripira vemutemo wamuri kuti wemutemo ndianiko
mapurisa messenger of court alright ndokangaomira munyaya dzacho dzakanzi kutengeswa dzounoripa chikutirwadza ndechekuti hatizivi kuti imhepo here kana chii nekuti isusu pakadya mombe dzedu hatina kupaona uyezve kana wakavhaliwa kuti dzadya zvakadzi hapana alright okay right regai tiende kuna vatete imwe nhau ndaida kutaura yemwana kadika musikana alright ndikupera muti gaga because vamwe chatizoshaya nguva dzekutaura right handeitone mwana upi kamusikana katsvukaka mwana wa alright zvaiti zvakatanga zvichiitika parani dambudziko womwana eguru ndakanchigara naye nini mai akawamboenda baba wacho vachigara vega vachirwara zvaudaro saka mumwe musi ndakangomutsa mukamuka uendo chikoro mwana akangositika kuramba akangobudisa rimwe achibwaira maziso asa akavhara akangogoma miri mukamuka mwana angamuke toita sei kwamanya kuna umwe wabatsiro anombonamatira wari patinogara wasati wauya iwa baba ndo wakaenda ndikasaimba ndanamata ndakamubata kuzomudeedza nezita bvamuka wanga uri kuone chii chiri kuita uri rwara ndorwaradzwa nemudumbu ndobvamuka bva enda chikoro igore rakapera munguva yaida unyora matesti ekuvhara muna agasti aya unoenda yawo chikoro ndinoenda ndobva mwana aenda manera acho futi kuseni kwacho akamuka akadaro ndobva ndazotaura baba wacho ava ndikati baba wacho uye mborara kuno baba wacho aigara kumba kwaisiri kwedu muone zvikuita mwana wenyu baba wacho bva uya wakara muspe vhara mudhaini baba wacho wakamutsa kana mwana akadaro takatambudzika tikanamata tikadedza vamwe wakamutakura wakaenda kwayo kuchechi wanzi uyanaye nemadzibaba iko vambogara 2 weeks ariko asi ipapo asati aenda aiti kana zvapera aigara ikoko 2 weeks anani kuchechi kuna kwautomubvisa pamba wati ngauye kuno aichingetwa nani ngo ambobatsirwa nevanobatsira vanonamata navo baba wacho asati aenda kudaro aiti kana zvapera zvamubata zvezvikapera aiti ndiri kuona sekuru akabata nyoka musataure master ndakukurumisa nenyoka yangu iyi hanzi nyoka iyi ine wana wayo 7 okay naiye umwe zuva zvamubata futi kuda aiti dumbu iri rikada kuti futu kuita kunga nyoka ichiri mudumbu iri kuti ikati futu dumbu rodai roti svata roti futu rita zvokutomhanya kudai kufema kudai rotoita kabhora kudai rodzoka kudai dambudziko racho iguru iye zvino mazuva ano anga ari kuti achibva kuchikoro ndoitata kutomutyira manje aingoti akangoona dima kudai so obva adonha iye zvino anga kuti akangoona dima obva agara pasi ogara kana dima riye rikapera obva wana nyoka makamboenda naye kuchipatara nenhau iyoyo takangoenda naye kawani asi manesi angoti zvemutaureza izvi hazvinge chiwani ichi okay ndorimwe dambudziko uyezve mwana wendu kuti akafawo zvisina tsananguriwa anombosvika pane uyu achitaura mafira akaita kusvikiro achitaura mafira akaita zvese nemashandisirwo ari kuitwa achiti ndiri kupuwa nyoka iyoyo kune mukoma uyu akashayika anzi inogara mugwa imomo saka akusvikiro ndozvaanoita ototaura woti amai mandiregera ina ndakuzorora mukona egwa rakatsemuka ndikati ndiri mukoma wako zvokanzi ndomunogara nyoka saka kana akudai so munoita sei zvinopera zvega unozopera zvega aida kutaura anotaura ipapa zvida kutaura ega kuti aida kutaura anotaura itai kuti ataure chenza munomubvunza taura chief taura unzwike taura usacheme takatomira iwe kuti utaure zviri kuitika unoendedzere zviri kuitika isatina chatinoziva taura ndiwaniko ndiwani taura iwe upedza nguva ndiwani Amundisive. Uti tukire. Amundisive. Ndiwani? Akudza kuti mwe kuno kuntiani. Tauya akati kutambudzika. Kutambudzika. Kutambudzira. Saka akudza kuti mwe kuno ndiani. Sofumura mushonga yangu. Tikutambudzika muri tambudzira. Iwe ndoita kuti bwawa yekuno kundiwe kaiwe. Chapedzerana newe. Yasi mwana webo. Yasi mwana wetu kutaura basho. Right, musataurista. Sure. Panotaura mairiba. Ndabvisa nyoka dzangu andakadziromba munokuziva.
ndakadzainzi kuti tambudza takutadzira ichi takutadzira ichi muti tambudza nenyoka wana utadza kugara dzimba kurorwa mabasa usushanda ungorwara muri uchengetwa here newana ndakakudza kuti vana ava varoorwe havagare nevarume vakadzi venyoka dzangu nezvikwambo zvangu saka kuno kumai uzotsvagei tauzotsvaga kuti rubatsiro handisi kukuonai ndikutokuonai nezvinhu zvangu vangwara sitereke wewo ndouya nevanhu kunonguruwe saka ndakaisa nyoka mumba mako yaunoona pamubhedha pako irimo nyoka iyoyo ndibvise nyoka mumba mako takutadzira ichi unopawana wangu nyoka dzenyu idzodzo mwana wako ndindakadya saka ukuzvitaurirei mwana ndataura nimudza zvonzi ndakadya zvitaurirei iuku yakadya mazaya ayo mazaya angu nerudzi nemere ndenywe mwana wemwana wangu zvebasa rinewo yo ndo yatinayo ndo zvamafunga right tsvagai n'anga chainosvika pamba pangu yakasimba nokuti zvinhu zviri pamba pangu makaunza n'anga dzenhando dzinosvira pamba pangu n'anga chechedzo manzwa ndakakudzai makafamba kungani makaparadza mari ngani pane chii chakafamba tapedza mari urwere ruri kumira mombe tichinadzo taitengesa izvino hachina kana mombe kuti ngonotengesa dambudziko nemadambudziko iwaya tosa zvatiunza ku iwe ndosaka basa rako ndakati umiswe basa wangwarisa stereki chatambudzika usati akungwarisa stereki chiro ndikarara ndichichema zvine basa rei zvamune muchitauro zvese vamunotaura ndichizvinzwa ndendinemi une muchichemei mune nazvo ndendeni asi ndizeo ndikukuonai ndohonda yatinayo hatina zoro sure saka zvapera aenda ndohonda yatinayo vana vese auya angashanda allright basa rakapera right tete vakuru pataurwa nyaya yekuti ndosaka basa rakapera mamuri kubasa chii chakaitika pangosumuka nyaya isinganzwisiki patangomiswa kubva kwabasa ratongopera allright akatumira mameseji kuti muuye kuno ndiandimi ndini saka ndo mhosva yacho saka ndanzika yanzi ndakangwarisa makangwarisa ndima ita kuti uye kunoku ndikukuonai ndima inyora mameseji aya muchirondedzera dambudziko renyu sure ndo zvazvinoita okay right maine chii chachiitika ndisusira shwi uye anenge asingazivi asingazivi anototaura kuti andaita sechigo chikuitwa antakana chanenge achitotozomuudza zvaachitaurika iye anenge asingatozive kana kana anenge asingazivi asi haiti ake violent haiti allright okay amainini imi mune dambudziko rei rakunzai kuno inini ndofunga ndakakura ndichiita ndokumbira mutaurisa ndakakura ndine problem yemudumbu ndofunga nditodye beefi ndongodya chicken nefish chete saka ndaingofunga kuti maybe dambudziko asi nyaya kuti ndaikura ndairota ndichidya kazhinji kachona ndiri mwana mudiki kusvika ndikure dambudziko ingo ndaifunga kuti maacids ndichitombotenga mapiritsi emaacids ekudi asi dambudziko raisapera saka anga ndakazoita time yekuti ndairota ndakabereka mwana ndakarota ndakabereka mwana ndaiva ndatonzwa musana wangu kuti ufuma uchitorwadza ndaifuma nyama dzese dzakaneta unge munhu anga achitoshata nekurota njirana nemurume kuhope saka ndakazoroorwa pandakaroorwa pekutanga imba yakaparara ndakuzoti zvaikonzereswa nei yakaparara sei makarambirwe mena zvaingoitika zvacho murume wacho dzaisakuita zvaingonzwisisika kusvika ndakazongooti arege ndisiye kwabva ndaroorwa futi pasecond marriage murume imba futi yaparara murume akangoenda ndine vana 2 murume akangoenda
saka nekuzofamba kwandaitawo kumachechi ndichiudzwa dambudziko kuti makaitwa mukadzi wechikwambo. Chikwambo icho ndo chinodzinga varume ndimusagare nemurume. Sure. Zvangoramba zvakadaro nezvindogara ndega. Ndakazotanga kunzwa muna January. Musi wa2 January. Ndakatanga kunzwa ngemunhu akadzipwa kudai. Kwabva ndanzwa pauronge pane chinhu chirapa. Ndatoti kune mafriends angu, imi ndikunzwa kunge ndikudzipwa. Ndobati basi matanzi handiti mboenda pafamasi. Kwa ndatoenda kufamasi. Ndanotaura dambudziko rangu. Ndobva ati onei doctor. Kwa ndatobhadhira $15 vandateswa nadhokota ndobva matanzels. Ndikati asina handisi kunzwa kurwadza pakumedza ndokuti matanzels ndaitombomaita kare. Ndobva ndatengeswa mapirisi andakatenga kosengere 1 week. Kwa ndanwa mapirisi ayi no change. Ndandoti kune shamwari dzangu, imi mapirisi aya haana chiri kuchinja, handiti mboendawo kuna vanobatsira. Kwabva taenda pachechi patakaendawo. Handasvika ipapo mhepo yakabva yahakawo bva yataura. Ndakumuuraya zvakawanda zvakataurwa ipapo. Akakupi kwamuri? Hanzi paneni ndiri pamubatsiri iye. Senge ifanika zvaitika muno. Hanzi shamwari yangu ndakatodedzwa pasaidi yakati teerera ugozoita ugozomudza. Kwabva zvataura zvese ndakamuberekesa hanzvadzi yake yakafa kuti aite murume wake akudzoka sechikwambo futi. Nyoka idzi nechikwambo hanzvadzi yangu zviri kudzoka zvese zvinonzi mutsve murume wako zvinhu zvese izvozvo. Zvataurwa ipapo kwava ndapiwa munamato yandakapiwo. Vandanzi ndinwe 3 days. Ndichinwa munamato iyoyo chinhu checha ndikudzipwa kwenda ndakusakunzwa asi ndainzwa kuti pane chinhu chachiripo chava chamuvha kuti hanchachinzwi. Ndanganzwa tsinga iyi yekuleft kudhonza kudai mashoulders esaya kurwadza ndisimudziro kuso ndaitadza. Kwabva ndamachipiwa munamato ndona no change. Kwabva ndato mumusi ndodza shamwari yangu ndikati handisi kunzwa zvakanaka. Hatimbonamata ndapinda mumba tanamata. Ndandakuti ndichitsvairamba ndaiti kutura befu ngemunhu ashanda zvinorema ndisina zvandaita. Ndoona shamwari yangu chini kati handikunzwa pamwoyo pangu apa unge pari kuneta. Saka ndaidzokera futi kumbatsiri uye zvikanzi mamuchafa. Vanipa futi mumwe munamato wandakanwiswa. Akadza zvekutondizondirutsisa zvekupinza zvigunwe mukanwa paura. Wabva ndarutsa makoko emazai nezvinhu zvazvakaitwa ngepfuru. Makoko emazai? Asi andobva ndakadya mazai ane makanda. Kwabva makoko emazai nezvinhu zvaita ngemafuta zvese nzwisika kuti zvino vatoti mukona zvinhu izvi ndozvanga zvichakuurayai. Zvadaro saka ndakapiwa munamato ndakashandisa munamato iye painenge yaunita 3 days nayo ndarota futi ndichitodzipwa kuti ange dzikirira zviya. Ndinonzwa kuti ndabatwa futi paurapa. Dambudziko rabva rafuma rakadzokera pakare. Kana zvanani. Kwabva shamwari yangu vati aiwa handiti mboende kuchechi kwedu. Vanoita zveapostle. Ndobva apostle vandinamatira ndichisvika vatondudza vega vakati ndiona muri kudhonzwa nehuro muri kumonywa. Vatonditi dai pasina kutoti Mwari achiri kuda dai makatofa muswa makatanga kutodzipwa iwe mukutotwiswa huro kutonzi mufe. Kwabva ndapiwa munamato ndakapiwawo. Ndakapiwa anoindi ng'ota inovanzi munosvika kumba motsava kudai. Mobva manatira mobva mageza. Saka iye munhu angachitaura pavari ndiye wachada kuvauraya futi. Ndiye munhu ane problem yekutambudza iyo. Saka zvadaro ndakabva ndasvika kumba ndati kune shamwari yangu kuti ndogara ndega. Ndakati kuti ndare ndega nesituation yakadai so handisi kuita. Chande kumba kwako ndokumbira murume wako yorara neni kumba kwangu. Vataenda murume wacho hana kuramba bva tatorora tese kumba. Saka ndachimira ndanga ndaita sendaita munamato iya. Pandakangona unobata apa Europa yapo nanenti ng'ota iyo. Handava ndanga kumanifesta. Hanzi mhepo yekutanga kukiriridza mhepo yeyo. Hanzi kwabva anditi vafona apostle ndozvikuita munhu kanzi mumwaye mvura iyoyo. Ramba chindimwaya mvura vandichinatira. Pandakangotanga kunatira nava ndanga kurutsa. Bozi vakanditi mhepo yacho yakaiswa mudumbu. Bozi ndotomonzwa mudumbu wangu kutamba kunge mune mwana kwete kunonge kune chibereko mudumbu chaimo. Ndotozvinato nenguva ndichitozvinzwa. Kwabva ndanatira painchirutsa vandapedza ndauda unogeza. Hanzi ndaimanifesta kwabva mhepo yaramba yakati mudhishi handipindi. Hanzi shamwari yangu yaramba ichinzi mumwaye chete mvura svika mopinda mudhishi. Ndapinda mudhishi mwe ndageza kuti ndichibuda ndandakutadza makumbo angu anga akurema ngasira angu nge matombo. Akatadza kuti vavaro ndikwanise kubuda mudhishi mwe. Kwabva ndabuda mudhishi. Ndada kurara ndakatanga kuti ndikuona nyoka mumba mune nyoka. Kwabva ndaramba kuraramba mimi ndarazondoramba kweshamwari yangu iyoyo. Ndokuzofonera kwakaita ana mai. Kwabva wazouya kwavarari. Ndakaita mazuva ndikoshandisa mvura ndichingomanifesta kudaro. Nonga ndafamba kakawanda dambudziko kuramba kupera. Ndakuita maoko esa ndikwanzwa anenge achibanda kudai. Maoko esa. Kubanda zvikada kuya pahuro. Zvikada kuya ngezino unonzwa ngetsinga dzese idzi kudai. Nemaoko futi anomboita chiveva achioma kudai. Ndodambudziko rangu. Saka kutaura uku kwemunhu uyu kuri kungoya kwavari chete.
hapana mumwe munhu kwakunoenda kwaari chete. Kana we mwana hanzvadzi yake kufa ndaitaura inouya pane iye futi otaura futi otaura nemafiro akaita achindinopiwa nyoka, iyo nyoka inomunoka ndoyenyoka yandinopiwa kunze ndakunawo mwako iye ndikuda kunze ndimuurayo. Kati unodi kuramba ndikaramba ndinomiswawo nenyoka yacho iyoyo nonzi ndikurumisa nenyoka yacho enda. Right, pane nyaya yataurika apa ningi matete vakuru panzi nyaya yekusheka kwemibhedha. Chii chinoitika paataura ndindoshekesa mubhedha nenyoka dzangu? Chii chinoitika? Tete tine makore tirara tichiita bonde kuhope mazuva ose eupenyu hwedu kurarama. Kana muchiti hwedu mese? Vasikana vese. Muri vangani vasikana? 5. Anenge asina murume mumba pari nguva idzodzo andoitwa bonde mazuva ose kurarama kwake. Usiku hwese here kana totsvaga malemoni, totsvaga sodi dzekupfeka kuti tirasa dambudziko risati tisangane naro but tatambudzika. Saka nyoka iyi inogara pamubhedha. Dzimwe nguva wakaraso ndonzoti unotoshekwa kutoshekwa zoti ndikushekwa panapa pamubhedha. Mubhedha uchiita kushekwa metress ichishekwa kudai metress wakarara mese tese vasikana. Dambudziko iroro ndatinaro. Dzimba hasi kumira, tiri kupudzirwa dzimba, minyama basa hasi kuwanika. Tatambudzika paupenyu. Chimwezve chakandishamisa tete ndechekuti wanasikana wangu wese dzimba 1 ndiye ari kuchiro ndegotwe 5 wese nokuti vese wakaita dzimba mwe dzaparara zvadzasi wakaita dzimba. Asi mwana musikana tinoziva kuti anofanira kuona usikana wake. Hapana akaona wese vese hapana akaona umandara. Ini handasingazvizivi asi umwe wacho ndakasanga kunditaura hapo panapa ndobva azoti ningi ndakamutaurawo akati ndizvo zvimwe chete ningi ndizvimwe vese ndozvavari ndakazovabvunza. Saka ndakashaura kuti zvakafamba sei tete kuti zviniko zvinoitika here. Hapana kana kubatwa kwamunemba makamboitwa muri wana wadii? Kana saka hapana anoti ndakabviswa umandara? Hapana akazviona. Sure, hapana. vedu weka inga zvakaoma. Right, regai tiende kuhanzvadzi ende zvakaoma. Hanzvadzi muri kuonawo chii? Inini tete ndine chinhu chinofamba zvokuti ipapa changu chitondifamba ipapo ngoisenga mitotaura. Alright, kana muchiti chinhu chinofamba muri kuti chi chaichifamba pai? Chinofamba miri wese hapana pachinosiya kufamba zvototi chikatanga kufamba dzimwe nguva munotochiona panyama. Alright, chaichifamba kunge gonyere chinoti dzimwe nguva choti chakamira panzvimbo 1 chinofema mafemera makamona mafemera ndadafi pauyu pahuro paro ndomafemera chinenge chichiita chinenge chichitooneka kuti panyama. Imi mukatotarisa ruoko rwenyu memutoona pachitofemeka? Ndatovaratidza vese wandochiona mafambira chinoita. Akamboya nacho chiri paruoko apa chachakabva apa kusvika apa chichita kusumuka kudai. Akamboya nacho akasunga kuibvuko nekuku achidonoradzana mai achibva wamba kwake chiri pakati apa. Handizivi kuti gonye nemarebere chinhu chakaita chichitamba atambudzika. Chinhu ichocho manje chinondirwarisa pachinenge chichifamba ndorwadzwa nemudumbu. Ndotanga kunzwa dzungu musoro nekunzwa kupera simba. Asi matangira chakaita chakatanga ndanditori kubasa pachakatanga. Ndovanga ndane 5 years ndichifamba chinhu chakatanga 2021. Ndakatanga chinzwa gumbo reku left ndoraipisa raingopisa pasi petsoka. Ndichitoshamisa kuti gumbo riri kupisa chichikuiti. Asi madhezi waenda ndandiri munhu aenda hake kuchechi. Asi ndaizoti manheru kana ndakufamba ndadzimwe nguva ndakuenda kuchechi uri musi wechina ndainorora kuchechi. Ndaitendererwa neshiri so yaingonditenderera kana katusovhe yatoenda ndibva ndangonzwa dzungu. Kutendererawo? Yainditenderera so. Shiri yaiuya ichibhururuka? Iya ichibhururuka. Yotenderera pamusoro penyu? Pese ndichitofamba ndichienda kuchechi yainditenderera yaitozondisiya ndatosvika ndakutonosvika kuchechi. Yaingofamba ichitonditenderera kudai. Ichikuperekedza? But ndaitonzwa dzungu tichinzwa kupera simba panguva yaita seyainge ichinditenderera. Sure. Svika ndakatomborwara serious kutombotadza kutombofamba. Imi saka muri kuti zvese zviri kuitwa nemunhu wani? Munhu mumwe chete. Havasi vanhu vakawanda? Tikaenda kumasowe vanhu haka munhu mumwe chete. Ndapasina kuti ndoenda kuchechi kadai ndakafa kudhara. Saka ndiye munhu anga auya panamba achitaura? Mumwe chete. Ndinotati zvese zvamunoronga zvese. Kare taiti tikaenda kumaposteri waitaura kuti kamuchironga zvinhu zvenyu rongai muri kunze kwemusha kune nzeve dzinoteerera. Chitoti nzeve dzerudzi.
takazonzwa manje wakuchitaura manje kuti zvese zvamunonga zvese ndozvinzo munogara naye here muno? Anogara Chinambwe. Chinambwe. Asi taimbogara naye chikuru taigara mwana naye. wese ndakabereka chigara papa. Saka baba Imwe wanoti chete. Vatambudzika nazvo baba. Baba watambudzikawo. Munhu hamunhu mukuru. vaedzi nepavanokwanise Vane pavandofunga 73 years. ane 73 years ndiani? Baba. Baba. Vanochema. Toda kuvatambudzika Iwo tinawo. wane dambudziko sababa. Kuti handigoni kutaura hangu mune vana. Pane vana. Dambudziko racho iro rakatanga kare. Shame. Rakatanga kare. Right. Imi manzi makangwarisa ndosaka wakazobuda basa because wakazenga wafuna. Basa iri rakapera rini? Basa iri rakapera naNovember. Nekuti ndakangwara nekuti kumusha uku ndaenda navanhu vakawanda kunogadzira musha. Maprofita, ng'anga ndichidzikwidza kuti handei. Saka ndichiti ndakangwarisa. Ndokungwarisa kwacho. Vatambudzika vanenge atimbotsvaga anobatsira tena naye kumusha ozama zvoramba. Mwe futi izvo zvoramba. Saka kuti kakudzingwe basa kuti unoona ipi mari yacho kutsvaga vanhu ivavo. Ininiwo ndinotukwa futi unzi wakangwarisa. Uyu wangu mwana uyu ndakamugadzira hapana zvaanoita kuti asimudzi musoro iye Upe mukomana? Kuri wababa. Kangwarisa. Hanzi hapana zvaanoita? Hapana ndakamugadzira. Ndotodzingwa kunzi uchiri kuitei pamwana wangu. Izvozvi wangu wakamamboya mai manje. Vasvika zvikanzi uchiri kuitei pamwana wangu enda musha kwako. Murume wenyu akaberekwa ari ega? Vane vamwe. Pane vamwe vari kusangana nedambudziko here? Pakumhuri yemurume wenyu? Wanawo matambudziko awo asi kwete akafanana naiwa. Okay. Vanhu vacho havana kubatana. Ndopana ndoda kubvunza kuti makambonotaura nedzimwe hama here kuti ndo dambudziko riri kusanganikwa naro nevanhu? Ndinotaurira kana iwo vanotaura baba hama dzavo. Kumuninawo havana communication ba. Asi kune vanasikana vari padhuze vanotaura. Asi havana kana mhinduro yavanotaura kana anza. Kungotaurawo munhu zvongopinda savapinduri. Kuti vari kurwadziwawo nazvo toita sei tobatana semhuri. Alright. Okay. Alright. Saka muda kuti chii kumhuri yeZimbabwe? Asati kumbiro yedu kumhuri yeZimbabwe kuti tatambudzika. Tachikumbirawo nenyasha dzaMwari kuya kwataita kuno kutsvagawo rubatsiro. Kuti dai matibatsirawo dambudziko rapera. Haisi nyori kuti wabereka vana wako vanosvika 7. Hapana mwana anokupa kana sipo. Hapana mwana anokupa kana dhuku chairo. Because vakaremera matambudziko vanonga vachingochema kuna amai. Handina zororo. Zvinocho nichirwadziwa kuwana wani matambudziko. Izvo ndote musikana ari kuSouth Africa undida. Hana ugare. Zvaka akatoremero. Ugare uyu akaita mota hanchataura nkosi yake. Asi haangari kubasa asakadzoka pamba. Inini ndini ndinotovachengeta vana iva. Vese vari pamba? Vakadzoka pamba? Uyu akadzoka pamba ane mhuri. Okay. Kungori maongo woti semunhu haungadiwi nekushingira nekurwara kwaanoita. Uyu wacho angazvichengeta hapana. Uyu wacho ndizvo imba yakapara. Wese uyu imba yakapara. Hapana asina kuroorwa. Uyu anotomubvisiwa nachinhu. Asi uyu akatobvisiwa. Asi zvakapara. Asi dzimba dzacho hapana. Arimo wacho kutongoshingirira. Zvakarema. Kutongoshingirira. Saka zvakaoma tachikumbirawo mhuri yeZimbabwe kapena anogona kutibatsirawo. Watibatsiro. Alright. Rubatsiro rwamuri kuda nderwei? Muri kuda kubatsirwa nei? Tatoda rubatsiro rwokuti kana paina anogona kunotibvisira zviri kukonzera dambudziko. Alright. Nekuti taedza atarasika tariro kuti kuna achatibatsira mumwe munhu achaenda tega kunomufambira. Tatora vanhu vakawanda umwe anemukurumbira waya. Umwe atomubvisa mari dzekuti taitotengesa chinhanzo asi hapana. Dambudziko chendera mberi utokura. Alright, mativa. Nekuti vakataura kuti vane mazizi, vane nyoka, shishiri, zvidhoma chaizvo. Saka zvoda munhu anogona kutobvisa. Ende vakati mukasvika paruvanze zvinogara kumakuva zvinyoka idzi muzviwane. Nekuti kunomboya ng'anga dzofamba maraini dzibvisa zvinhu maraini musha wese. Vanonzi vakachena vachi vakabata. Vanonzi vanonyora chete. Asi ukahakwa ukatsanya ukatamata kunoota kuhopa wachitokudza kuti haufe zvakapera. Ndini kuzokudai. Okay, mamuda chimaini. Amai vangu hanzi vakatopikirwa kunzi vana vako 4 vese vasikana vakaroorwa ndiri mupenyu ndibvunze. Saka kuroorwa kwendo kunge munhu yafa. Ende vakatopika. Vakati handife zvekudaro futi.
ndichadzirwa nendova. hanzi ndichafa kana imi ndakupedze kuuraya indozofa. Hey, nokuti mwedzi unofiwa kumusi wedu ndiApril ende April. ndadatoiswa pajuti racho ipapa ndosana achidzipwa April uyu ari kuya. vari kuda ropa remunhu Saka muna April wega ndo pari kufiwa. zvinoita nemakore haute gore rega rega. Ndakabvunza achitaura sekuti akwanga achiita ndikati mukuitire kudai zvika ndiri kuda nyama. Hey, Ndiri kuda nyama. yeah. Pane mumwe ari kutumira message pano paWhatsApp platform pedanzi nyaya iri pano yakaoma zvedi. Dambudzika iroro rakafanana nerandinaro indakasvika pakuurayirwa mwana izvezvi zviri kumanifesta kuti ndiri kuda kamwe kacho akakasara. Yo. Ai, Yeah. Okay. So vanoda kukubatsirai toti vanokubatai papi. pa 0774 Tarisai mine. 0774 Eh. 997 Eh. 891. Okay. 0774 997 891 anditi 0774 997 891 veduweka nyaya inosiririsa nyaya inorwadza muri yese vana vese kusangana nematambudziko akadai veduweka nemakosheserwo anoita munhukadzi kuti ini ndoda kuwanikwa ndiri mhandara izere asi vese vanotaura kuti saka kurevo chii chinenge chakaitika kuti pane zvinenge zvakaita kuti mukanganiswe. Tinenge takadyiwa nezvikwambo tese ndo zvinenge zvakadyiwa mumhandara. Izvo zvinorara nemi everyday. Unosara wakadzikama asi wachishandwa basa mazuva ese wozongoroorwa zvako usiri musikana. Kushandwa kwacho usiku hwese here kana kuti pane nguva yekuti tinorota tichiita bonde usiku chero wagara masikati pacheya ndai ndiri kubasa ini ndiri pacheya ndairota ndichiita bonde ndaungorora chitokotsera hope zvaitouya chero masikati. uri kubasa iko. Unoda kuita bonde nemurume wako unodana naye kuti shamwari yako unoziva. Hey, pauri pese inenge iripo street iyo pauri. Alright, besides kuenda unotsvaga kubatsirwa, kunamatirwa, kushandirwa, imi pachenyu munonamata here? Kunamata tinonamata asi matambudziko ndo angatiodza mwoyo nekuti unoti wabva kufasta wabva kutsanya kwadoka chikwambo chiya charara newe aunobva warasa tariro. Amai munonamata here? Ini ndaitoenda kuchechi asi kuchechi ndakaendeswa nedambudziko iroro. Dambudziko nekusapera kwaro raingodzikirawo uchingopa muna ko iko zvino muri kunamata. Asi baba ndo akazonditasa kuenda achitoti chinguri makabvira kuenda matambudziko acho asi kupera. Asi mongonamata yenyu muri pamba? Ndiri pamba ndinonamata ndotonzwa kuda kunamata. Okay, maine ndinonamata. Munonamata ko Tsana? Ini ndotoenda kuchechi. O zvamataura zvati pamunoenda mune muchiperekedzwa nenhingikini neshiri. Yeah, zvakaoma. Veduwe varoda kubatsira mhuri iyi. Muri kunzwa hanzi tarasa tariro kana kunamata kwacho munhu wapedza kutsanya waita mazuva uchinamata asi dambudziko haripere. Varoda kuzobatsirana navo. Namba dzavo idzi 0774 997 891 0774 997 891. Mamaka ndoziva kuya kwamaita kuno definitely help muchaiwana zvinonaka chete. Muri yeZimbabwe yese yakaterera uyezve vakawanda vabatikana vamwe vari kutotaurawo zvechokwadi kuti nesu we are also going through the same problem asi tinoziva kuti munhu asi Mwari ende Mwari havasi munhu. Munhu yaangaganza akaite sei asi nyaya itoripo ndekuti munhu afa akava Mwari ende Mwari havasi munhu. Asi aritambudza nekuti munhu usvika makore andanawo so usina chawati wamisa waronga wavaka uchaendepi uchazovei panyika. Alright. Nguva inenge yatopera. Notete noti ari mujeri anorara anosvika achiti hard labors anorara. Ini jeri andikupika ndiri kuti ndosvika ndichishanda. Sandirare adai kuchaya hope ndichichema ndichirwadziwa. Alright.
okay aiwa tinotenda nekuuya kwamaita mune chino chirongwa ende tinovimba ende uye nekusiwa kuti definitely help muchaiwana anditika maita yenyu mama maita vanatete maita yenyu tsano thank you so much maita yenyu vedu weka upenyu hwakaoma shuwa ndo zvatinoti susu zvinoera zvinoshamisa zvinotyisa uye nezvinoda kufumurwa mufunge ndo paunoona pakadai atori munhu akatoberekawo vachitonzi amai vakatoberekawo vana vavo pane kuti vacelebratewo sekucelebrata kuri kuitawo vamwe vanhu asi amai vanenge vatori dambudziko mumhuri mufungeka hazvina kunaka anyway veGracelands Water Resort